kuna mechi muti baba mwana ukomana rwandirwadza saka ndati bheta nditorero ritodi tikaripatanura iri ranoona kutedzerera kwarakaita ndinobva ndakoningikira ndozotora iri do iri ningikiri puranga iri ndobva ndaisa kumasaidzi imimi kama ndifanga kutanga mandibvunza ini muridzi wejoyi nokuti kana maakushandisa joyi iri kuita bhokisi remufi zvorereiko munini nawo nyari joni kana mbotumira zvake kana mboti mai guru vari kutambudzika kuzimbabwe nhasi unomaakupatanura dho rangu vana vangu vanosaura vachipinda paipa vari kugadzira bhokisi remufi shuwa mukadzi wangu kunonzi wafanaka apa tiri kuitira kuti chi vanhu vasaona urema hwedu tisvike svikai henyu yewoyo vanangu kukura tambire Mtambireko. Kwa hiyo unaweza madoo wakati kuzoti kushaura anondigadzira doo rechidhebheri changu chakangoshamba here ndada vanokuna iwa ndichibika makuseni nemanheru kana kukanana. Uya makore mangani ndichigadzira madoo ndichiveza bana. Havasi kuveza ava vatora doo rangu iri rekuti vaite bhokisi munina wavo vashaikira joni saka vakuda kugadzira bhokisi apa vanokutaura zvokuti kwai vavezaveza che vatora doo rangu iri Josaya uyu anonditevera ari kujoni Josaya achitisiya baba vangu iwe kwakagwara rini Josaya zvejoni kungonzwa dzavamhere handina kuzviziva mwana wangu zvikwadiso kuziva kungonzwa dzavamhere vanangu zvinogwadza vedu nejanuary uno ndotangira pai zvinorwadza vedu saka mboveza titotora dho irori rakatobva namai vava kumbare last week zviri kuti ndoti kugwadziwa nerufu ndoti kugwadziwa nedhoo rangu rekuisa matora dhoo remumba kuti mugadzirepo eka neriri puranga rariri pamubhedha iri ndo ratati puranga repamubhedha iri tikariti kumuitireko sevanhu vasina kuenda kuchikoro ike zvinokwazara mafuneral service mafuneral pala mukwenda muchigadzira nedzo mari dzembeva dzandinobata mbeva ndingakwanisa kujoina funeral police onyarara mwanangu hapana mari yakawanda inombodiwa kune inonzi great hope uko yandakaudziwa pane zvipepa zvandaiva nazvo zvandakavigirwa nemufana wangu wejonia chokwadi isu takarejestigwa zveshoro ndikati dinasi vanongouya voita zvose grosari yezvijanuary unodati unofanira inonzi great chi great hope funeral great hope great unokakurirwa nechembere great hope funeral lazvinza great hope ndakambofudza ine zvefuneral police yemudaro kingi asi uzotambura dhoo rangu iri nyara zvendikuze great hope funeral kudai handiti iye zvinoendofanira kudati unodzita tizitakazvana togoti kabhiji racho tetariwana kuti kubatozvinabeikariwana great hope vanoti makofini vanoisa inenge iripo matenti vanouya picha matende vanoita sepamuchando pari parufu macheya magroceries great hope vanhu mumba vana havabhadhari ukaita hama yako inofira joni chako kungosengaiyeyuyo joni haana kunge akajoina mwana wangu pamwe akajoina vakutokumbira mbuya vane vakajoinisiwa vakutotaura nevanhu vavavo 100 rand pamwedzi muri 6 vana havabhadhari kusvika ku21 years haisiyo $10 100 rand pamwedzi $10 kuibwane nechembere ndinorima murivo saka matitodini zvino kana zvadaiso vanogona kutibetsera here vegreat hope papa vanogona kutibetserai vanogona kubetserai zvokwadi nokupai manhamba avo motaura namuhwisana kuti vanogona kukubatsirai sei asi vanokubatsirai unozokopisawo mari but vanokubatsirai saka izvika madai unobviwa naye joni ari musaka mudii mamafunga unobva joni ari pai ndatoperebva ini mbuya kuperegwa kuti bha pfungwa dzese dzapera izvozvi kudayo kutogwa mumba izvozvi nenyaya yekudaisopajopanosaya waresva munguva yekufa zvokwadi ungafa january january disease tokurawa nekabheji pamariro ndopokudyiwa nyama zvinaye vanangu kabheji mukana mukatorowana mune rake kabheji motodzokera kumba kwenyu kumuchacha mbuya aiwa nokuti kana muchabheji racho haripo unonzi grosari nouya parufu mabhonasi vanopa mabhonasi matende vanouya nawo kasketi inonzi iyo kofini iyo iya mukuvezi vane zvose vanoita zvo kungotakura munhu chero usina passport chero usina permit neid yako yemuzimbabwe unongorejesta 100 rand pamwedzi vanhu 6 zvinonogawanikwa kuti kuofisi yavo ndomwakanda zvinoita kuvigira zvipepa zvavo zvavakandipa zvine manhamba unovafonera kana kutaura navo pawhatsapp vanokupindura
mubatsirwe mukomana wangu kana neva vakachobatsirikana nokuti papa kugira munin'ina ivo vavo vabvunze kuti vakajoina polisi ipi havana kana zviripo vachavezegwa nandira kofini zvari kuvezera uno maita zvenyu mbuya asi zvino mugotichivigira zvemapepa achona egrade ndanyara mwanangu mwe ngaaende tuma mwana uye ndimupe handiti tumai mwana wenu upe chipepa muvafonere munhu regai nditume nikikiri Jacob auye koko great hope yakanaka kwazvo yakanaka munenharo joina kamukadzi wangu tojoina seiko ndakakunda kudzai joinai polisi mapolisi akawanda vandoivanaiti asi mari yakuenda joyi ndisingazvizivi muchiteererawo kana tichitaura